Sly Media TV, building bridges. Muvotere vatore ZANU-PF maererano nekugona kwaro kwariri kuita kuvandutsa nyaya dzezveupfumi muZimbabwe. Onai zviri kuitika kune nzvimbo dzinotongwa neZANU-PF kumaruzevha. Vanhu vari kuwana makungundangu emari vachitengesa fodya. Migwagwa iri kuvakwa kuti zvavanорima nezvavanopfuwa pamwe chete nezvicherwa zviende kumisika pasina kushushikana, kusina nhamo. Nenzira yekuvakwa kuri kuitwa marodzi nevamunangagwa. Madhamu ari kuvakwa kuti vanhu vakwanise kurima gore rese, kuti gohwo ravo rikure. Pfumvudza yaendeswa kumaruzevha ichiseenzesa pfungwa dzakapinza nezvesayensi kuti kamunda kadiki diki kakwanise kupa gohwo rinoraramisa mhuri gore rese. Zviri kuitika kumigodhi yegoridhe, zviri kuitika nezuro cabinet koroma yakavhurwa zvakare kuti vechidiki vakwanise kuchera koroma vaitengese. Yakawandisa munyika muno for 300 years. Izvi zvese zviri kuvandutsa maruzevha. Chipai mutsaukano uri kuitwa kumataundi. Vapiwa makore 22 anoraudzira CCC neMDCT. Hakuna kana chiri kuitwa chine musoro ikoko. Vanhu vari kungozvipakira, vari kungozvipa masitendi makanzira acho. Vanotora maretsi enyu vachizvipa mari, vachienda kumakonferensi asingaperi, kumahotera, masemina ekuplana asingaperi, vachidya mari idzodzo. Imi hamuna kana chamuri kuona, makatsavirana piro dzenyu kumarukisheni uku. Piro dzenyu ave marubbish pits. Nhunzi dzichinde momana. Matraki achiuya usiku kuzodira china kwamunorara. Hamuchagona kana kudhiraivha motikari dzenyu mumataundi angova mapotholes. Kukanaya mvura undoona motikari yanyura mupotholes kunge yanyura mudziro. Asi mataundi iwayo ari kuvakwa neMDC. Kana mvura yapera hakuchina kana tara, rave dust riri kuenda kumamisha kwenyu. Toenda mataundi anofanira kunge ari ane maindastry. Taundi basa rayo rakasiyana neruzevha, kunofanira kunge nemafactory anoita kuti vana vanawane mabasa ekuseni kwega kwega, vomuka vachigeza vachienda kumabasa, vachienda kumataundi. Ukashaya kuisa maindastry mumataundi, wafananidza taundi neruzevha. Saka mataundi edu yese angova maruzevha achitongwa neMDC neCCC for 22 years. Hatisati tamboona kana one day Chamisa akamira nabusinessman. Uku hamunangagwa zvigunwe zvaakutoita mhoni nechigero, vachitenderera vachivhura mafactory akasiyana siyana ari kusapotwa neZANU-PF. Kwedu kuChegutu David Whitehead yatodzoka yaakuvaka kuti iite futi modern cotton industry, ichidaidzwa nekuda kutapa mabusinessmen kuri kuitwa naamunangagwa. Kwachamisa hakuna anongotsvagana naMwari. God is in it. God is in it. Ndo anotsvaga. Asati ambomuona God is in it amavakira factory. Because factory kana Mwari achida kuvaka anouya kumabusinessmen ari kutsvagwa naamunangagwa. Toenda maairport ari kuvakwa matsva neZANU-PF. Iri kuita mashura kuita modernize our infrastructure across the country. Zvino imiwe mumataundi mungarambe muchivhotera ngomwa dzeMDC pane nyaya dzedevelopment. Ingomwa idzi hapana chavakupai for 22 years. Ndakafara ekuHarare, akatambira vice president Chiwenga zvine mutsindo, vachikutaura kuti aida kuti tinadzire mahositeri ekuMatapi. CCC ikaramba. Iye zvino iri kusvotora mari dzenyu, iri kushonongora zvinorwadza zvachose, ichingodhimanda, ichingoti tipei $600 kumashopu enyu madiki diki kunge makuru. Varikuda kutsvaga mari yemaelections. Asi kana vaina mupawa ukavati matadza basa, sontatadiskonedzera kuti ZANU-PF iri kutitadzisa. Zvino kana uchigona kunotsvaga vhoti usingazogona kutonga uchitya ZANU-PF, wadii kuchingorega akungovhoterwa. Tosiya kuti ZANU-PF ndo inonzi yatadza, iwe usi pachigaro. So tiri kukumbirisa vanhu mumataundi, rwendo runojekai semajekero aita vamwe vanhu vese mumaziso, kuti vamunangagwa nezvirongwa zvavo zviri kuvandutsa upenyu hwevamangwana vevana vemuZimbabwe nekuvaka ikonomi, upfumi huchaita kuti
vana vemuzimbabwe vanakirwe nenyika yavo. Kwachamisa hakuna zvinhu, vanongotatapurana, vanongorwa yezvemakama akabatana manyimbi vachirwisana naBiti. Takatarisa hakuna kwedu, hakuna mafight dzakadaro kuZANU-PF. Amuna akagwa nepolitibhiro yavo vanofamba pamwe chete vakabatana kuti basa rinongotatapurana vachingorwa chete. Munovadii vanhu vane mupanyamani vasina chavanokupai kuti murarama? Thank you so much. Pamunoenda kunovhota musi wa23 vanhu mumadhorobha, chiuyai kubato rine rakajeka ramangwana revemuzimbabwe. Ndera hamunangagwa naivo sapresident neZANU-PF iri pachigaro ichitonga kuti Zimbabwe ibudirire. Ndatenda. Sly Media TV, building bridges.